pamusoro imamo, pamusoro yedare. Ndauya nenyaya iri paitem 15 case number 155 of 26 yanenge iri nhau yeland dispute yakapinda mudare musi wa6 June ikatongwa chinzi Farai adzosere Esnat Jan mari yake yekutengesa kwakaita land uye okompensata imba yakanga yavakwa naEsnat Jan. Funga mafomu zvachona tagadzira tikavapa, saka zviri kunzi pakudzoserana mari vari kunzi vatadza kuwirirana kuti vari kuipanana muzvikamu zvakaita sei. Ndo nhau iri paizvo Tsanangurira zvasina kuwirirana zvacho. tsanangurira magara pakudzorera mari mukomana ati anokwanisa kundidzorera mari munguva inoita iyo 2 years. Saka ndo patangokana ndikati aiwa ka 2 years dzakawandisa. 2 years dzakawandisa mushure mekunge nyaya iyi yafuti negore zvoreva kuti 3 years. So ndo patangokana ipapo. pa 2 years mari inenge idzoka 2 years yese ka 1 here inenge idzoka sei. Ati ndenge ndichiunza muzvidimbu mari panguva yakadini. Ambotaura ati anenge achikwanisa kuwana $700 pamwedzi. Farai tsanangurira dare uda kudzosera mari dzosero rudzii uye mawirira mavharizi emari dzacho. Vanyorwa pani kuenda zvitwisi zvanyorwa pakada zvitwisi vati ndokwanisa kuwana $700 pamwedzi. Total value yamuri kudzosera mari kana mari 700 pamwedzi for 24 months. Inenge 16,800. 18,254. 18,254. Saka vanofanira 761 pamwedzi. Kuti 700 chete. 761 years. Amai mamuchitarisira mari. Ndichitarisirawo kuti dai anga andidzorerawo mu2 months mari iyi. Taura chinzwi. Vanhu vakati rori yako iri pakati inozouya wazotengesa but rori ichiri kuMozambique ndiyakabatwa saka handi itoda mari kuti ibude kufa yakabatwa kuMozambique yagara uko. Saka ini zvandi wazozvataura vachitinde wanipa mari yangu in 2 months. Vakataura kudaro ndikatsanangura ndikati inini 2 months handi ndokwanisa kuwana 18,000. Unogara namebho wako. Ndikavati ndikatovatsaura asi ndoena mebho ere ndinotengesera unodzara mebho. Imi munosara nemba yako aka because imba yainokomuka iri komukehoore yakavakwa muchiona wakavatengesera ndini imba ndobva yavakwa muchiona then imba yavakwa yapera movha mati imba yatinde mutamiro because ipapa pane elementi yeungire ipapa yokunyatsoona rimwe munhu mari yake ashandisa ende makuti mari yake ngairove ngazvigare zvakadaro because zvinhu zvakaitika muchiona ndimakuya mudare muchiti hamuchavada kana musavade mwapa mari yavo. inini pandakatengesera avaland pakutanga paya ini land ndakapiwa nababa kunzi vake uchibva aiwa zvokutengesa izvozvo zvitata hazviko saka ndotidzorera kune zvinhu zvamakaita zviri kunze kwemutemo mani. Ndapanzwisisa ipapo.
ya panyanya inene 18,000 yapa 2 months andikwanise kuiwana. Asi pachii Indazati- kwete 2 years Yeah. because apa makushandisa kudyira Ayo. ashandisa mari yake maidya makuti chisunga uenda usina chaonacho Akwete kutodaro. Ina ndakavati pekutanga ndakavati ndokwanisa kumboti nditsvage ish 3.5 yamakandipa iyi. Then imwe tozonyorana pasi kuti topanana sei. Ndomataurira ndakaita. Nayo 3.5 yacho basi. Aiwa handina. Saka unei basi. Unei. Aiwa pana handina mari pana. munhu atoda mari yahasamai ava Eh. munhu ada mari iyoyo saka chako chisodzi chauda kuita kuti tanzinombotanga kutsvagirai 3.5 kurota ikoko kwamukuita ikoko ndati imba yaina kufuma iripo oziva wada kuchambobatsirana namebho wako apa kuti muchidzinga amai ava imba iyi yakavakwa muchiona paikatanga kucherwa foundation makadibva mazvimisa ipapo makadzorera 3.5 Ina handisi ndakamisa zvese. Ndaitoisawo yangu pasaidi peyavo. Anatete ndokatozomisa. Anamebo. ndinogara kusina atete wako wazoti anatete amai ava mati vabva paruda 18,500 kuti vaende kana tatadza kuunganidza 18,500 iyoyo vasiyei vagare ipapo kuzomosva ndeyenyu ndimakapara mosva isai 18.5 apa ndoapa uende kana musina kundipa mari yacho ina handachokuvadzinga nacho chandovadzinga nacho imari yavo yavakashandisa ozi hamungashandise mambo kuti taya utsinyiwa kuti munhu simuka uenda usina chaunacho iye munhu akashandisa mari yakashanda muchiona muchiziva ndi mari yavo yekutanga kana pamwe dzimba dzamurikugara makavaka nemari yavo ndangogara mumba yako pamai iwe namebho wako ndikupa 2 months mundipa 18.5 kana mandipa 18.5 wamai avo kana musina kundipa siye vagari pamaipanongoti daenda ndirini handiti ngodaenda ndirini ndazviitwa sei ndazviitirwa handiti usakunopepera wavaodaenda ndiri ndazviitirwa danga mwana wangu uyu hanzvadzi yangu ipapo ndikupanzikisa ini ndangona ndisina dambudziko navo ndadaitofungawo ndaifunga kuti pamwe zvichangofamba zvakanaka handakufunga kuti ndipanzire mari iyo yanyorwa pa 18,200 mapepa aitwa akawanda kudai hanzi tidai nega mapepa aitwa akawanda kudai ndianwa aita pane quotation toita pamupamba yesa yakanzi village head tagarira faraindoro mapepa yanganyorwa ese apa kanzama kuti ngapanyorwa 18,000 ngapanyorwa the total amount mafufire mapepa ngatinyorei zvinoverengeka nyorai zvinoverengeka ava maikapa pepa ravo ine mari iyoyo 2 months munipa mari yacho firai mapepa ayo kuti pekunodhika zvokufira mapepa zvogona kuti pandichiita rimwe basa munipa kunondodhika Ane